Ini ndauyawo nenyaya yangu ndichida rubatsiro kwamuri veduwee. Ini ndakarara nemurume wasisi vangu apo sisi vangu vairwara asi vakazofa vaine chigumbu. Sisi vangu vairwara nekensa yechibereko. Ichi ndicho chirwere chakavauraya. Sisi vakati varwara serious. Ndakabva kumusha kuti ndivabatsire kuita mabasa epamba nekuti vainge vakusagona kuzviriritira pamwe nevana. Saka bamukuru vakakumbira sezvo ndaive munhu aive pedo nasisi ndiuye kuno kuHarare kuzovabatsira. Sisi vangu munhu aive nemari, kana ndichiti mari handirevi iye shoma asi vaitove mbinga chaiyo sezvinotaura vamwe. Ndauya kutanga kugara navo ndaivabata zvakanaka. Asi bamukuru vakatanga kundipfimba ini nekuchiva life yaivepo ndakabvuma ndikatanga kudanana navo. Sisi ndainge ndakuvabata rafu vainge vakusagona kumuka paveve vakarara saka takazovabvisa pamubhedha taakuti varare pasi ini nabamukuru vangu torara pamubhedha. Ndinoziva ndakarwadzisa sisi vangu uye ndini ndakakonzeresa kuti vakasike kufa. Sisi vaive vakusanyatsobuditsa mazwi saka nguva yataiita bonde nabamukuru pamberi pavo hazvinei masikati kana manheru vaingoramba vakatarisa vachieredza musodzi pamatama. Bamukuru vaiti tapedza kuita bonde voona sisi vachichema vaivatuka kuti uri kuchemei uri kuda kuti bonde racho ndiriwanepi ndomirira kupora kwako here manje hindava uri selfish so.